Tinokutambirai mabuja tauya nhau dzanyasi dzanonge wakamu ya takuita kureketa nguva dzinotekaira iwo wanotekaira usiku waye. Rekai tikunyepei iyo iri kubva kupisa yatana takamirira yatinonotsa kwaiwa munangarwa ndiwo wabenuka kuita mutungamiri wenyika. Zvareketiwa namutungamiri weZEC CHIGUMBA Priscilla Makanyara. Rekai tikunyepei kwaipapa wamunangarwa waita mavhoti anoita mamiliyoni 2,350,000 aino 810 2,350,711 pachirungu. Pai mavhoti iwaya zvikamu 52 kubva muzana 52%. Watiwo wachamisa wagoboya mavhoti anoita miliyoni ribodzi nezviuru 700 no61 no343 1,967,343 pachirungu. Kwaipapa izvozvi zvikamu 44 kubva muzana 44%. Wamonzora kwai kuti rara kwawagoreketa kuya kwaunzira mavhoti anoita zviuru 20 aino 973 28,883 pachirungu. Atoti hwadza unobva waita kumugwatsitsi ndi muzvinafundo ravhumo madhuku kwai waita mavhoti anoita zviuru 5 no323 5,323 votes munyika mese. Heno kuti iwawa naiye Shakespeare maya wamakore aye mbani anga ane mavhoti akati nani nokuti zvakaita kunyangariwa izvi. Asi rekai tiringe hedu zvimwe zviri munhau dzanyasi. Hatina kuzomirira kuti wamunangarwa waite mureketo wawo pari bechareketiwa kuti wachiri kupachire mureketo nguva dzino kana kuti zvinenge zvichiri kuzoitika zuva ramangwana. Asi tinenge tindokunyepai kana wakange wazoita mureketo wacho. Tikaringa zvodare reparamende bato roCCC kwaira zoboya mavhoti nzvimbo dzomuparamende dzinoita 43 pachirungu. ZANU-PF ino 136 136 pachirungu. Rekai tigoona ipapa kuti zvinenge zvichitekaira sei. Masikati kwadokerera kuri kunyadzisa zvinotoita kusekesa kutosaya kuziva kuti kohokona vanhu vavo vachiita kudandi. Kunowa mapurisa waenda kovhiringidza promise mukwananzi paanga ari kureketa mureketo wache akamirira bato roCCC. Waenda wakamuvhiringidza wanakadzitape wese waripo zvese zvitoitika vanhu vese vachitoona pasi rese richitoona. Saka pazoitika kuferefeteka kuti vanhu vangu wapi kwaburika kuti mapurisa wamaCID. Nzvimbo yokuti mapurisa aende kowasunga kana kuti wadini watoti ipapa promise mukwananzi ada kutosungiwa akaboeka nokuti anobepa rekuti asungiwe regore ra2020. Eno kuti pesa apa kubva 2020 pese ipapa wangu akarimirirei ranga riri kuitei rakagarirei sei razobuditsiwa izvezvi. Asi ndopaunotoona kuti pakaita kunyangara. waJoakim Chisano kureketa kuno kwai wagoringana nawamunangarwa wakaita akatomboka nyaikawo wakapfeka madho pari bari kuziva kuti wareketa nozvei. Asi wamwe wanoringa wari kuti iwo wamunangarwa ndofunga wari kutsvaka kuti munhu anga waitire zvakaita mbeki panguva yaMugabe yembani. Ipapa zviri kureketeka kudandi nokuti kamusarudzo dzacho dziri bekutsitsiwa kuti dzisvinu dzakaitika zvakanaka. Ipapa pauri kunzi wawinhapo. Tindori panyaya iyo ibodzi yoyo sarudzo kutsitsiwa kunzi dzakanaka
hurumende yeZimbabwe kuburikidza nomumiriri waro kunyika yeZambia ratonyora tsamba kusadhaki kuti kwai zvakaitiwa naDr Nervous Mumba zvisvinuba, kwai Nervous Mumba aisatofanira kunga akauya ba koita zvokuringa sarudzo nokuti anosahwira ana chamisa, nokuti waita kutsvaka zvokunyora zvakawanda. Asi iyo sadhaki yabva yatokona, bva yatonyorawo ikati aiwa ba muda kujairira, tiri kuda zvekujairiwa. Zvakareketika naDr Nervous Mumba zvinhu zviri kubata nyika dzese dzemusadhaki, zvinhu zvawakabvumirana nyika dzese dzomusadhaki ndo zvadziri kureketa izvozvo. Hwii kuti munhu mubodzi kana kuti nyika ibodzi iri kureketa izvozvo. Unobva watoona kuti mapfene aya abatiwa manje panorwadza. Wanga wakajaira kutoti pese pese wachindonzi sarudzo dzisati dzatombodiri, watonzi aiwa sarudzo dzaitiwa zvakanaka, dzaitiwa zvisvinu. Apa onyasi munyori mukuru wobatoro ANC Fikire Mbalula adokerera ari kupembedza nokureketa zvekutsigira batoro ZANU-PF. Vanhu vakati chimira uone tiri kuuya ikweyo kunyika kwako ikweyo, tiri kuda kuzokumugwa uchireketa kuti maZimbabwe benhukai kunyika kwenyu. Munondomuziva muZimbabwe kana afinhika kana adichiwa nezvinhu anoreketa zvese zvaanofunga zvinenge zvandouyapo. Tikai tione kuti zvinenge zvipera sei. Tafara nyasi wanhu waye 40 wakasungiwa nemapurisa wari webatoro CCC wapuwa bhero. Izvozvo tikuramba tichizvitenda dai zvatoenderera mberi. Apawo kumapurisa kuno makwaiwo ari kureketeka kuti kwai kuno mapurisa akakwiridzirirwa pabasa. Izvi zviri kuitirwa kuti kwai wagozive kuchengetedza hurumende iripo kuti iri kuwaitira zvisvinu. Heno mabi angu ticharamba takaringa edu kuti zvinenge zvipera sei kana kuti zvinenge zvimboenda nokupi. Tikaringa dzomutambo yatambiwa nyasi, kwakunobhora nyasi, mangwana pokareriko bhora. Rekai tione ipapa. Green Fuero yajahwa ngeno kabodzi. FC Platinum yazogwisawo Highlanders Boso no2-0. Ngezi Platinum yajawo Triangle no3-0. Chicken Inn no Crembon dzandoringana sunousu palibe agwedzana. ZPC Kariba no Kepekepe dzandoringana kusikidzana palibe agwedzana. Black Rhinos yabva yakanda 2, Bulawayo Chiefs ikabva yaiti 0. Pakaita kunyangara. Zuva ramangwana kwaimanika Diamonds inenge iri kutamba noHerentals. Yada inenge yakaringana usu nousu noShisham. Dynamos Dimbare kwai iri kuhwapurirana bhora noSimba bhora vachiratidzana masimba. Tichaona kuti zvinenge zvipera sei, tinenge tichizokunyepai. Ipapa zuva ramangwana tamirira kuti wamunangarwa warekete zvawada kureketa pokare kuti wobatoro CCC wagoti nyepe kuti waakuita sei. Asi gweta rawo Tabani Mpofu rabva randoti aiwa dipfamisai hana gorekai kuchema kubva izvezvi paakutanda kunakidza. Saka tamirira kuti timbwe zvisvinu kuti kunakidza kwacho kunenge kwakananganisika sei, kunenge uchienda nopapi kana kuti zvinenge zvitekera sei. Asi tinenge tichizokunyepai pozvinenge zvichiitika. Tiri ipapo mabuja, rekai tichidipfamire pano kwanyasi kamu. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.